Ndinokuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagushira kukutendai netsigira muri kutipa tikuona muri kusubscribe muchiramba muchikomenda zvakare. Muzara nhasi tambobuda takananga kumuzinda waApostle Monalita. Ndivunga vazhinji manga machema kuti kwa Apostle vari kupi, maprograms aApostle atichamaone. Sikatati aiwa regai tiende kwa Apostle timbonotaura navo tinzwisise tione matambudziko ari kusangana nevanhu uye ndezvipi zvavari kuita kuedza kubatsirana nemhuri dzinenge dzauya dzine matambudziko. Muzara nhasi patasvika paApostle taona paina mama amai Paida. Regai nditaure namama amai Paida ndinzwe dambudziko raita kuti tisangane pano paApostle Monalita. Mama amai Paida makadi Chipedi makadiwo. Aiwa ndiri nani kuti sei kuno kwaApostle? Aiwa kwaApostle kuri right. Nai ndokwatasangana. Ndikabvunze kuti kuri sei kumba isitasangana pano. Aiwa ndizvozvo. Ndokwatasangana shuwa. Aiwa tinotenda Mwari. Akadi mabasa pano aApostle. Basa tichitarisira mabasa aMwari, tichitarisira zvakare mabasa evadzimu vedu. Aiwa mabasa aApostle ari kutifambira zvakanaka. Naika. Kana nesu takatingazivi kuti kune vadzimu takuzivawo. Vanhu vakawanda pano ndinongosvika munoti ndaisaziva kuti kune taisaziya taingoti midzimu inongori mwetsvina sezvatikadzidza. Manzwaka nekuipisa kumachechi. Takatanzwa nekuipisa. Aiwa ndizvozvo mama. Dambudziko rakaita kuti tizouye pano paApostle kuti regai ndinopotera hangu kwaApostle. Aiwa dambudziko rei? Kumhuri kwedu kwakava kuine dambudziko rekuti vanhu vaingoita humwe urombe husinganzwisisike. Kana dai wakadzidza sei, mabasa anga asiri kubatika, kana dzimba vanasikana kana vanakomana kungoroora nekurambana, kana kupenga vanhu vachingopesana pfungwa zvakasinganzwisisike. Saka nekufamba kwenguva tambonzwa nekutenderera vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Ndakazowanawo mukana tikadzidza tikaona Apostle paYouTube. Tikamboteedza zvavaidzidzisa, ndikazoita kufona ndikati ndo zviri kuno. Isusu kumhuri kwedu kubvira madzibaba edu chaiwo vanogona kutongopesa vaikungonzi vaipesana pfungwa. Saka zvinhu izvi zviri kuramba zvichitongokura. Ndopa tikazoita matare, mweya wakataurawo akati madzisekuru mhene kwekuma 1800 wakanga wakaponda vanhu vakanoviga kumapako kwavasina kudzosera vanhu kumusha kwavo. Saka mhepo iyoyo yakadzokera mhuri. Saka zvasina kuti mwana wakwaba mukuru kana kuti wakwaba mudiki kana kuti nditete vari kumurume angango munhu wese ane ropa iroro rerudzi rwedu anga angobatwa nazvo. Saka maifamba apa muchidzwa izvi vaiti vanhu vakanga vari vashandi here vakanga vari chii? Apa isusu pano ndo patikazonyatsoziva chokwadi. Kumwe kwesouku taiudzwa zvakasiyana siyana. Vamwe vaiudzwa kuti bamukuru venyu ndo vakaromba kana kuti tete venyu vane mishonga yakaipa kana kuti saka solution chaiyo hatina kumboiwana. Kumwe waitoti uchibva zvazvaita wese because vamwe makunopomera munhu mhosva isiriyo. Saka patikazozivawo Apostle ndopa wakazodzikadzika nazvo kuzozvibvunzisisawo manje kumadhara manje. Wakuzoti takambozvinzwa kosaka pesa apa mama kambonyararirei. Ndo zvakatinetsa kuti zvakatora nguva kuti tizive kuti chii chiri kuitika. Toziva kuti sevanhu vanenge vatambudzika nematambudziko akaita sewaya ndazwa matambudziko akasiyana siyana vaisangana nawo. Toti vanhu vairwara nechirwere chekurasa njere, vana vaisarorwa zvakanaka kana kuroora, matambudziko akasiyana siyana. Iwayo matambudziko ayo mafamilies ndofunga ndo matambudziko tongoti ndo matambudziko evanhu vakawanda mafamilies. Ende mwene mwana ngachiwa nesolution yake. Kuzopedzera kana semhuri hamuchatowirirani wangonzi ndowakatendesa kwababa vaivai ndowakatendesa kwamadzibaba vaivai. Ona patakangobva tikageza muteuro kana patakangoshandisa zvatakapiwa kwasekuru vaivai. Vanhu vese avambva vatanga kupenga ende munenge makupomerana. Toda kunzwa ukama hwenyu mimi semhuri kuti makanga muchiri makabatana here panguva yainetsa matambudziko aya musati masvika kuna Apostle? Chakanetsa kumba kwatikaberekwa takabatana. Asi ku extended family kwana bamukuru nanani akanga atooma zvake.
because vamwe vakanga kuti vakaendawo kwavaenda wonzi rasire pamwana wanhingi muteuro uyu ndikukupai chitanoendawo pane mumwe munhu saka kwakava kusiri kupedza dambudziko saka zvakaramba zvichinetsa kudaro so nekuzopiwawo minamato yataakupuhwa naapostoro nekutedza apostoro nedzidziso dzawo kana iwo vadzimai vacho vakachena zviri kuvhurika ukama mumhuri wakudzokedzana vanhu vakutanga kuona chokwadi kuti kana watainyongedzerana vaye vakanga vasiriwo kana zvekurasirana kuti ega ndirasire munin'ina wangu nekuti haapo ndotiisai ndopazita remunin'ina ndo zvakazvanetsa ndira kunzwisisa mama ndazwa musanangura muchiti even kuma-extended families ndokwakwanyanya kuti ukama wacho wanga wati mumwe nemumwe akuzvifambira kwake aziva kwakaziva kwake ndida kunzwisisa akazouya kana kuti neidea bosozoti payoutube munese anenge aripo pasocial media munese anenge aripo akazotanga kuona apostol akazoti oregai ndichiudzawo vamwe kuti muzofamba pamwe chete kuti aiwa pane kwandaonawo kwaapostol monalita zvichida tikaenda semhuri tinogona kubatsirikana idea iyoyo yakagamuchira sei mufamily apa vanhu vanetaka uye zvakambotinetsei netiri muri dzinza rese tindicherwechinamato asi zvinhu zvakaonekwa nevana vangu ndo vakaona ndobva tamboita nguva tichizvidiscasa mumba imomo kuti saka tozvipira sei kune vamwe nesekutaura kwandiri kuita kumhuri kwedu mafundisi machechi amunoziva nemukurumbira ndokuchechi ndokumhuri kwandinobuda ikoko saka kuti ndibva takasika kuzviti zvakarema asi nevandakaberekwa nawo takakasika kunzwanana takakasika kunzwanana nokuti tese takatiri kushupika takatiri kushupika saka tanzwanana kudaro ndopatikatanga kufamba tese pakutozofamba apapo ndopatikatotanga kuziva kuti uyu munhu akatombofamba dai nekuti unosvika kungonzi imi makambofamba kwamukanopuhwa muteuro makanzi kweingori kuti hausvitsi kana ivo vacho vamwe wekuextended family handiti zvechivanhu vaitoita but vanga vasingataurire vamwe munaingozviitira saka mukuzviitira ndomavainorasira vamwe mhepo wozona kumwe kune kwakati nyararei but kwevamwe kuri kupisa saka tichiri kuedza nanhasi kuti munhu wese asvikwe neshoko tese tinyatsoti zvinenge zvichagutsikana zvinhu zvekuti kwakutanga kunzwisisa futi kuti okay mudzinza tikati nekwaka kune midzimu yakachena takaitadzira mune zvakasiyana siyana zvese zvinhu zvinoda kugadziriswa kuti muchadzokere pamwe chete masvika pano apostol mapinda matari vakakutsanangurirai kuti zvizoitwa sei pavanhu ava vakakanganisirwa takaitirwa chipiriso pfungaidzo takaitirwa pfungaidzo tikapuhwa minamati yatikapuhwa tikanotanga kugeza saka pakunogeza payo ndo pakatanga kutotambanuka zvinhu vanhu vakutoitawo zviri normal tonzwa unopedza kana ukaunawo kuita kana 3 months mwana wamajaira kuti every 2 to 3 weeks anenge ari muhospital akusisina kutaura kuti minamato iri kushanda ndira kunzwa kurwara kwaita mhuri bhosi zoti vamwe vanhu vane matambudziko akadai vanobva vati isusu kwedu every 3 months totozoti munhu anofa kana tozoti munhu anototi anotorwara chete panotorasika munhu njere imimi kumhuri zvaifamba sei isusu kufa manje kwakusina kunyanya kudaroba asi takazoti tagara takatakuona kuti at a certain period after about 5 or 6 years kwaifa munhu asi manje mazuva apera manje ayo the past 3 months kwakakwa kuda kupota kuchingoti munhu padiki munhu afa asi izvi manje zvazvakuzokonzerwa nevanhu vanga vaita sei vakaromba manje ndofunga vanhu vai vakambotrai kunogadzisa vamwe vasingaziye saka zvinhu zvavo zvazvakuvafiringa zvinhu zvavo zvazvakuvafiringa asi aiwa minamato yeapostol inoshanda uye hatina kuwana minamato chete tinowana dzidziso takadzidziswa zvakawanda zvatika tisingazivi saka izvino izvi zvaanani kana vana vakutoitawo vakomana vanorarama waiti mwana anoita mukomana anongoita 2-3 weeks nyange mukomana anga atoriwo serious mukomana anozongonyarara achatoda kutaura nemwana mwana waigona kana kuchikoro ozonzwa tichi wacho kuti mwana uyu anogona but hatauri hatsuri kunyuki anenge akangoti tuzu dhei rese but akanyora ntoonoti ari kunyora zvinhu zvine musoro but oita mwana asingatauri saka matambudziko achange akanyanya anga akanyanya
mamwe mabhizinesi akanga atoparara, tikaita mabhizinesi akaparara, kusara munhu usina chauinacho, munhu wangu atombokwirira zvekutotawo dhiraivha anokudhiraivha wakagara. Sezvese zvakaparara izvozvo nenyaya izvozvo zvevanhu vakanga vakaponda vanhu vavo, kozoti vakanga vakurombera kuti vagadzirise, vachiti vari kugadzirisa ivo vari kurasira vamwe. Vari kutowedzera. Ivo vari kutowedzera. Toziva mama kuti kuona zvinhu pasocial media kunyanya mazuva ano vashoma kuti tinyatsozvitenda kuti chokwadi minana irikwe apa sezvo mataura zvakare mukati isusu kumhuri kwedu vanhu vakawanda mandana papa vakawanda vacho mafundisi kunoitwa zvechechi kuti muzogamuchira chivanhu maona apostol kuno vanobata kuchivanhu kunyanya kuna Mwari zvakare vanenge variko bhozo vanototi aiwa kuti kudze mudzimi yako unge uchiziva zvakare kuti Mwari wako variko bhozo vanoti Mwari wako mudzimi yako zvinhu zvako ndokuti zvitambanudzike. Zvino isusu vanhu takangorerekera kudii one chechi tanzwa nekupisa midzimi yedu fire nemano engine oil tanzwa nekupisa. Ndakunzwa imimi kuti makazokwanisa sei kuadjusta chakaita kuti zvakambonditoriwo handina kubva ndangoti asi chakaita kuti ndizonyatsonzwisisa ndakateedzera ndakanzwa makuriro akaita apostol vakatsanangura vachitsanangura kuti kubvira vari vadiki vaitongeta zvinhu zviri extraordinary zvezvekuti kana mugodhi unonzi haubude mvura, that is one of the things zvandakanzwa. Ivo vakapinda vari mwana musikana vakachera mvura ikabuda ikabatwa but papatonza pabude mvura. Such things kana kuti vakatorota chinhu ichocho chinoya semaroterawo. Saka izvozvo ndozvanoitika kwandiri. Saka zvaindinetsawo kuti zviri normal here because kana simba rekuti simba racho haritonzwisisike simba randaiita iroro randikakura ndichiita. I think ndozvimwe zvinhu zvakanyanyondiconvinsa kuti munhu ari kutaura chokwadi nekuti chero kumachechi ndakambonamatawo kwakawanda hapana akambondudzwa kuti munorota asi ndaitorota zvinoitika chero zvikatora 5 years zvaiitika sekutaura kwandii ndakaita. Saka ndozvimwe zvakandikwenzvera kuna apostol plus havatyise ino vanhu vanoita zvinotyisa havatyise vamwe wavo akada kutaura kana zvechivanhu so unobva watotya kana kuti nhasi zvangu zvinenge zvichingotyisa. Saka ndakada kuti vanokurudzira kunamata vachikurudzira zvakare kuziya mudzimi yedu ndo zvimwe zvakandibatsira. Ndira kunzwa kubva kune mapasta emumhuri imimi ndimukuzvinzwisisa kana because munozviexperienza makarara mutonoti ndakazvirota musi wakati zvakaitika. Vamwe vakanga vasingatomboteerera vaisatombonzwa kuti kana kuti ndikuti zvoti zvinhu zvizhinji zvaitika kumhuri zvaizosara zvoitika pamwe ndakazvitaura kare but hapana imbozviappreciata. Wozoti kana chaitika chozonzi uyu akambozvitaurawo vamwe vapangwa kutoti mamuona futi anenge auda kutotanga pamwe ndakatombopuhwa mapirisi evanhu vanopenga kunzi anopenga uyu zvinhu zvakadaro izvozvo. So vamwewo vafundisi vakuti nzwei ndine mumwe mufundisi ndifunga iwavo vachatouya chete manje mamufundisi wekuti akakurovera ishoko nemi munoti vanorova shoko. Saka zvinotinetsei asi zviri parinani vandaberekwa navo vakunzwa ndochikuru. Baba vachiri nenge vaine dzavo asi tavanhu vakuru nongoshingwa kuti zvatakutoita ndozviri kutiraramisa. Plus chirimwe chiri kutozoshamisa maybe zvinoitika mumhuri dzakawanda ivo vanhu vakuru ava vanezingwa kuti vakunamata nditi ukaona vachivharira vanoziva zvavari kaita nokuti unotozonzwa kuti nai kana baba wedu aisvigirwa kusaka muri kuzviramba sei ndozvakavachengeta saka muri kuzviramba sei kana muri kuti sekuru aisvigirwa budai kapachena kuti zvakazviriko pamwe takapotsa vanhu vakasike kuziva pekubata but anyway tikuona mafamilies akawanda vanhu vari kutemana vozoita find out papaya vanhu vanzwa nekutambudzika kuti hazvitombori taizviziva baba vaitodai vanga vaine tsvimbo vanga vaine chakati vanga vaine chakati asi hati akunamata but hatinamati ka zvinhu zvedu zvisati zvaita sechivanhu chedu zvisati tachigadzirisa zvokuti unotoona wega kuti
zvichida poitwa sei makatarisa imi mama nekuziva kwamakuita iko zvino poitwa sei vabereki vomuda pachena here nhau dzaitika kudhara isusu vamwe kana kuti vana mai vedu vasati vaberekwa nekuda kuti ndo zvinhu zvaivachengeta kare but iko zvino mai nekuda kwekuti mwene mwakuita zvake zvechitendero zvakasiyana siyana vanobva tai kuchechi kwedu hatite zvemakuva isu chechi kwedu hatite zveizvi zvemakano zvamakutaura zvemapfumo izvi aiwa ndezvenyu zvekudhara poitwa sei kuti vanhu vabatsirikane? Ndinofunga kuti vanhu ngavabudirane pachena kunyanya ukaona vana vako handiti zvinhu chinobata chinonyanyorwadza pakazhinji asi mwana opa next door ari kurwadziwa wako mwana ukaona mwana wako kuti zvinhu izvi hazvisi kumira mushe kana kuti matauriro ari kuita mwana uyu pane chinenge chinomugara chete iwe unenge uchizviziva kuti mumuri zvaiwomu ibva mabudirana pachena vanangu indi kufunga kuti uyu kauyu anogarwa pamwe naatete pamwe naambuya zvakava zviriko hongu kuti hakuna manda asi zvakava zviriko kana hanhu ngatifambei tinzwe nokuti zvinounza manzudzu neye mwana wacho naye upenyu hwake hautambanuki mwana ndamba achitambura nezvinhu zvinogadzirika saka vanhu ngavabudirane pachena iwo kunyanya vanodedzera kuti tinonamata mamwe mafundisi tiri kudhumana navo pano vabva panapa voenda kumachechi kwavo unotaura kuti mweya itsvina hakuna izvozvo zvakaipa izvo zvakaipa zvakaipa izvozvo plus haikona kubva kuti kese uda kunzwa kuti mufundisi wachati mufundisi anoita zvinorerekera kwake nekuti akakudza kuti dai mari yetaita kusisini saka ngavabudire pachena vabereki vaongororwa navo ubudirana pachena kuti vanangu izvozvo ndo zvaiitwa asi handichada asi kana muri kuda kufamba zvaifamba zvakadai kuti upenyu hureruke tozoti vana vadiki toti vaimazuva ano zvinhu zvinonetsa kuti umukonvhinze kuti umuti dzviyapa zvinhu zviri kunetsa musha ndofunga uri ngozviona wada nemunhu 2 weeks adisabheri 2 weeks adai 2 weeks haachawaniki 2 weeks anyarara tadii tambofamba taitsvaga kana kuti toenda kunobatsirwa kupi unonzwa chiti mikubatsirwa kudhara ikoko unoshoti saka ndochiita sei manje ini ndochimugezera namato wake here kana kuti muri kuvabata sei vanhu chandakaona zviriko chokwadi fanika ukaita vana vakadzidza vanokuvhiringidza musoro asi ndiri kutenda kuti minamato yeapostol yakadzorawo chero nevana vangu vaidarowo zvamakatidzidzisa kunamata izvi zvamakutiudza izvi zvazvipi tikati asika una upenyu hwako zvauri kuita zviri kudai nharo ngiriri minamata handida kuregera ba minamata yeapostol yakaita kuti vana vangu vadzoke vadzikama vanzwisise ndozvimwe izvozvo kuti pauri kubatsirwa ipapo enda panhu paunoona kuti munamato haubate iwewe chete munamato ngaudzore munhu wese minamato yepanamba inini kubvira patikaitirwa izvozvo zvechipiriso zvekunyararidza mhepo dzakaparwa namadzsekuru zvakabata dzinza rese minamato iyoyo inobata vanhu vese unotoda shanduko kuti wotozozvitaura hako mumwe musati takaita minamato akati nokuti wamwe wacho anenge wakaoma musoro usanga kuti makadi kutiudza asi vanombopo kuti hatiti izvozvo saka ndochete zvandingangotaura kuti ukaona pauri kubatsirwa paunonzi munamato ndowako chete handioni zvakanaka nokuti kana wakutokana kunzi nyora zita ratete wako tirasire ipapo zvatoipa munhu iye hatoipa nokuti mhepo kana ida kunyaradzwa ngainyaradzwe dzinza rese haikuna kunyararidza munhu umwe chete kune vamwe vanhu mama vari kunzwa kwekuti even kuti auye panapa anoti ko ndikazosangana nevanhu ko ndikazodai ndinonyaraini plus zvekuzonobuda futi patv ndinonyaraini kune vanhu mama vane matambudziko avari kunyara nawo asi vachitoona vamwe vanhu vachipa matestimoni makagara ipapa pachepa kungogara pachepa papa motaura testimoni yenyu nekubatsirwa kwamakaita naaposto mati ndikazongoenda kungoonekwa ikoko ko ndikadhumana naningi ko ndika vanhu vanozoti chii kurudziro yamungade kupa vanhu vane matambudziko vari kufira mukati kuti kuenda kana iwo ukaona uchiri kunyara dambudziko usati watsva rikakupisa chaizvo haumbonyara kusvika ikoko nekuti pauri kutya zvandanga ndichitaura zvezvi pauri kutya kuti vanhu vachati mufundisi wenyu ari kusikira pano indakavaona ini mafundisi ndiri kutaura chokwadi mafundisi enyu ari kusikira pano panouya mazimota ekuti haunzwisisi kuti vanhu vari kutsvagei saka ukaona uchiri kunyara nhamo
haisati yakupisa. Kana nyama yanyatsokupisa unobuda wega pachina kana kutofamba usina shangu kuti ndibatsire iwo. Saka ngatisatarise kuti vanhu vari kuti nekuti tikada kutarisa kunze kuti vanhu vachati tinofane navo. Ndokuridziro yangu yandingangoita iyoyo. Mashoko enyu ekutenda apostle pane zvinhu zvose zvavakubatsirai sofa kana kuti muchiri muprogress yekudaidzwawo vamwe vai vasati vanyatsotenda vamwe uchiri kumboitira muri kukona vari kungoona shanduko vachiri kumba. Mashoko enyu kuna apostle ekutenda kubva mabatsirwa kusvika nasuno akamira sei? Aiwa, ndinoda kutenda kuna Shumba, ndinoti Shumba. Ndoda kutenda Shumba kuti vakandivhura meso. Vandivhura meso, vanongondivhura chete. Minamato yavo yatiyambutsa, yanyaradza zvakawandisa zvatasingafungiri. Takatatonzwawo nekugeza nhumbu nezvimwe zvinhu zvisingatonzwisisiki. Asi kutibatsira kwavo unoona kuti zvine shanduko. Uye vanoita nemwoyo wavo wese. Zvingatore nguva nekuti hakuna deliverance inoitika one day. Ndozvimwe zviri kurasisa vanhu. Zvinototora mwaka uchiyamba uchienda uchiitirwa ukanzi uya kana ukanzi tenga chakati uchiita. Saka ndikutenda apostle ende chimwe chinhu. Apostle vanoti chiwanhu zvavo nechinamato. Machenero anenge akaita anotokupawo kuti uti mukadzi akasvika kudai chii chaakaona kuchivanhu. Nokuti ndozvimwe zviri kuita vanhu nga mumwe anozvitarisa pamiro kuti nezvandakaita izvi. Asi awo ndozvimwe zvakandipa futi kushinga kuti nekuti ndozvandoda hangu zvinenge zvakachena unogutsikana kana munamato wacho unoshanda. So ndozvandoda kutenda kuna Shumba kuti dai varamba wakadaro vachidzikinura vanhu. Havatarise chandikaona, havatarise munhu kwaari kubva. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Aiwa. Mazvinzwira muri yeZimbabwe ndakagara namama amai Paida vachisanangura kuuya kwavakaita kana kuti masanganiro ataita pano paApostle Monalita. Ndofunga patotosvika pano tozoti aiwa kusangana pano haisi coincidence asi matambudziko atinenge tichisangana nawo mukurarama sevanhu vatema. Ndofunga manzwa matambudziko avaisangana nawo before vasangana naApostle. Imhuri izere mapasta, imhuri inoziva chitendero, asi ndiko zvakare kwavaikanganisa vachipisa midzimu yavo iriyo inovachengetedza kubva pane zvese zvavangaita. Ndofunga manzwa dambudziko kuti aiwa kuvakuru madzitateguru ndiko kwakapondwa vanhu kana kuti munhu azosimudza mhepo dzese idzi nekuda kwokuti hapana kuzogadziriswa zvakanaka kuti zvinhu zvizofambirane. Ndofunga ndo anonziwo magenerational cases ekuti zvakaitwa kare zvinotevera kusvika iko zvino zvakunetsa ma2K vana vakazvarwawo makore ekuma2000 vana mama vatambudzika. Asi mutambudzika kwavo vakazowana zambuko pano paApostle Monalita. Ndofunga kurudziro mainzwa kuti aiwa musatye zvenyu kuuya pano, uyai Apostle kuchitendero variko, kuchivanhu zvakare variko. Vati aiwa musatye, mafundisi enyu anenge akazara pano. Ivo ndofunga manzwa history yavo yekuti kumba kwavaberekwa kwakazara mafundisi, asi mabhachi ese iwayo munomboisa paside mouya motarisana nereality, monzwa kubva kuchivanhu kuti zviri kufamba sei mumagariro nemararamiro edu. Iko zvino regai nditaure naApostle Monalita ninzwe masvikiro kana kuti mawiro akaita mhuri iyi uye nemakombo avakazovapa mukushandisa kwavakaita, uye kuti matare makabuda nhau iyi yakaita sei. Iko zvino vandagara navo ndiApostle Monalita. Regai timbonzwa kubva kuna Apostle kuti mai Paida vachiuya pano vanzwa nekutuka kana kuti nekupisa midzimu kumachechi kumafaya uko vakavagamuchira sei, uye pavakanzwa nyaya
yekutuka kana kuti yekusatoziva midzimu yedu, nekuda kuti apostoli nyaya idzodzo ndodzavanogara vachitsamwira kuti Eliza handidi munhu anotuka midzimu yake. Apostoli makadi ndiri pangu Elizabeth kutesa maoko long time chokwadi. Hapa pane nguva nonga kubvunza kuti kwa apostoli sangoti aiwa variko pane zvinenge zvichimbovabata here and there, but tichaenda zvakare tononzwa kuti basa raMwari nemidzimu yedu riri kufamba sei. aiwa zviri kufamba zvakanaka. Naika vanhu vari kusunungurwa, vanoda kusunungurwa, vanoda kudzidza vari kudzidza. Yes. Aiwa tinotenda ndatosangana kanhasi naamai paida panapa tikati pese patinouya panapa zviite kuti tiende tisina kuona chii vanhu vanenge vaya kuzobatsirwa naapostoli. Yes. Ndanzwa nyaya yaamai paida apostoli inyaya inosuwisa zvikuru kuti nyaya kana kuti mhaka dzinenge dzakaparwa nanasekuru vedu vatisina kutomboona dzinokuramba dzichiteera mhuri. Funga ndanzwa vachitsanangura kuti ndezvematateguru but zviri kuvakanganisa ivo mararamiro avo. Ndida kunzwa apostoli vachisvika mhuri yakasvika sei? Wakangoti taonawo kuZimbit news kwamukoma Robert, takaona mavhidhiyo enyu kuSly Media kwaDJ Sparks, saka waingosangana nemavhidhiyo angu ikoko, saka ndo pamakasherana mavhidhiyo aya vachisheya vachifowadirana handiti. Then I think vanhu vaya vakaronga kuita chimwe chete. I think tikaenda tinogona kunobatsirika because tichawana dzidziso yezvinhu zvatanga tisingabhelieve mazviri zvatisinganyatsozivi kuti zvinofambiswa sei, because vanhu vazhinji Elizabeth vanongofunga kuti chivanhu kutoita n'anga, chivanhu kutozara une mishonga, chivanhu kutopfeka mheno kana mapfekero mamwe aunenge uchiita anotyisawo something, ndo zvinofunga vanhu. But ndakaita mukana wokuti pavakabhuka vachida kuuya, since vamwe vavo vanenge vari kunze kwenyika vamwe vari muno, then vakazouya zvavo, vauya kudaro, that is 2023 pavakauya semhuri. Then takagona kuona kuti zvanga zvichinetsa zvese zviri kukonzereswa nemagenerational cases, kuti zvinhu zvakatobvira kumadzisekuru avo kusvika pageneration yavo, zvinhu zvichiita sei zvichiitika muupenyu hwavo, vamwe kumborasika njere, mamereji achiputsika, kudzidza vanhu vakadzidza but mabasa acho zvichinetsa, zvinhu zvisi zvakangosunga, mataxi ezvakasiyana-siyana. Saka ndakatanga ndapinda nawo mucounseling nekuda zvekuvadzidza kuti wanzwisise maoparetero andinoita, uyezve nekuti vazive kuti chivanhu chako kana kuti midzimu yako haisi mweya yetsvina. Aiwa, una acknowledge, hauna mati midzimu, unongokudza midzimu yako, nekuti Mwari vakatoti kudza baba namaishe kuti mazuva awandechi panyika, kuti ugone kunzvengeswa mune dzimwe hondo nechinichi. Mwari vane kucheuka kana uchirangarirawo uchiziva kwawakabva handiti. Saka wakave nekugamuchira kuti aiwa taziva handiti. Wakave nemubvunzo futi kuti ko kana une chipo chako, asi sezvamatsanangura kuti chipo chinenge chichibva through madzinza ako, unozvifambisa sei, nekuti unenge usingade kuita n'anga handiti. Saka ndakavadzidzisa futi kuti aiwa chipo chinotogamuchirwa handiti. Chagamuchirwa, pane zvinotongoitwa, kwakuchingotaura kuti chimutungamirira iri mukati mekunamata. Iwe wacho wakuti unozvoonoitawo handiti, uchikumbirawo handitika kuti nditungamirirei, ndaziva kuti muri pandiri, chinditungamirirei ndiri mukati mekudi mekunamata, nekuti musika vanhu ndimi makatotanga kumuziva, isu tisati sadini tamuziva. Saka wakutoita sei,
wakutonamata zvako zvakanaka handiti then unopota chete uchiacknowledge una acknowledge sei ndakawadzidzisa futi kuti kuacknowledge midzimu yako kuita sei handiti kungopotawo ukatengawo zvidoro zvako ipo pano patiri Elizabeth wotodira pasi handiti this ground ritori connected handiti nemidzimu yedu the whole universe ipapa handiti saka kutongodira ipapa kana unoda kudira doro rako hameno mablack label hameno masuper hameno mawaini ako zvoruda kuita sei kudira ipapa uchitotaura kuti chimbobvisaiwo nyota hazvimbodi zvimwe zvinhu zvinorema kana kuti zvinotyisa yes unya even nyange ndiri kumba kwangu zvangu torumba kwako ndo the way haumbonidzi kuda kuti chega ndange ndanoona apostle kana chega ndange ndanoona gogonindi kana kuti mbuyani aiwa utori kumba kwako ikoko unotodira vamwe vanodai so Elizabeth vamwe vanoti every Sunday vamwe voti kana kuti kutanga kwemwedzi handiti ndope ndinoda kuacknowledge midzimu yangu ndichivakumbirira kuti vanditungamiriro mwedzi wangu wese handiti nokundichengeta saka ndope pavanotodira pasi handiti vamwe vanototi vanoziva kuti kana kuti madzisekuru avo madzitete avo vaiputa masigarettes handiti ndo paanotoputa achifuridzira nototi kuputa iyi anenge achifuridzira mumhepo handiti yes ndo kuacknowledge ikoko nekungoitawo handiti kuti zvawaiita zviya ungozviitawo handiti ndizvozvo ndanzwa mama mai paida vachisanangura kuti kufamily kwavo kuzere mapasta ende zuva nezuva patinoenda kumachechi kutuka chete apostle tanzwa apostle nekupisa midzimu tanzwa kumafaya uko aiwa kana ari maanointing nemabracelets nechichi isu tanzwa nazvo kumba tinenge tine jawiri tikaenda kuchechi tasvika midzimu hakuna zvachose mwetsvina patinozouya kuno kuti akubatsirwa tonzwa midzimu yedu yabuda yakuti waindipisa kaiwewe zvino tochiita sei manje apa tanzwa apostle munhu anenge akura unenge wanzwa kuti apa pane vari kuita zvinhu zvinogara zvakadaro taenda nza mazono vanenge mweya wakambodai tamhanyira tapisa futi ndida kunzwa apostle muri ichiuya variwo mafundisi vanogara vachibatsira vanhu machechi every Sunday vanogara vachifambira vanhu maoutreach ndida kunzwa makavabatsira sei because pamidzimu apa ndo pamunenge munogona kukonana nekuda kuti vanhu vachitaiwo isusu mazuva ano taakuita zvechinamata wauya kunoku zvakare wonzwa kuti aiwa midzimu iyo yamuri kutoti aiko ndiyo midzimu yacho iri kukuchengetedzai uye ndiyo kutoti mukangoitenda iyoyi zvinhu zve zvinotambanudzira makavabatsira sei muri right ndakavadzidzisa nditi umwe nemumwe kusvika vanzwisa nondaitobvunza iwe uri kunamata nditi uri kutoti uri prayer warrior uri mufundisi handiti ndiudze zvauri kusangana nazvo handiti uri prayer warrior kudaro uri mufundisi kudaro ndiudze maproblems uri kusangana nawo misodzi inoburuka Elizabeth munhu ari kukuradanurira maproblems ekuti unoti ari pamunhu wani munhu ari kumira kumberi kupulpit akaremerwa kudai vanenge vane maproblems vamwe madisease anenge ari pari 10 umwe akatondiudza kutoti pakati pavo akati inini zvinhu ndinotora 30 different tablets handiti vamwe vacho havarari usiku nemaspiritual husband nemaspiritual wives saka ndobva ndabvunza kuti saka muri kuti Mwari hakuna here imimi handiti ndo zviri kutinetsa zvacho tine manamatiro etiri kuita hapana kana patakabata kamushonga hapana kana patakadini but hazvisi kuita handiti tatsanya taneta ndobva ndavataurira kuti ndizvozvo Mwari pavakasika miti iyi wakatoti vaitoziva kuti imedicine zvicharapa munhu maspice ese amuri kuona ane tunoisa muriwo tunodi but Mwari wakamasika vachitoziva ini ndakangokura vana baba vangu ndichiona vachikoshesa zvemacinnamon macloves
magaliki majinja zvaitogara zviri mumba handiti wachitaura kuti zvinorapa izvi zvinorapa izvi zvinodzinga mweya yakaipa. Fungai kuti maspice emuri kuti imimi ekuisa mumuriwo. Saka wozonamwe munhu achinyebera munhu kuchechi kuti musatombobate kana salt youri kudya iwewe everyday, then pakugeza uchinzi haichaiti kuti ugeze nayo miri wako. Handimuona kuti pachiri kushanda futi like that spirit of colonialism ichiri kushanda nhasi uno mumamwe maministers of God vari kuramba wakacoloniza pfungwa dzevanhu handiti, kuramba wakakeja vanhu handiti. Saka vakazosvika kubvumaona ndavadzidzisa ndichibvunza umwe nomwe maproblems ari kusangana nawo. Ndikati saka izvi zvinhu hanzi zviedzwa. Mwari wacho wakati ndiedzei mugoona, edzai muone kuti upenyu hautambanuke. But patakazobatsirana ipapo wakatanga kuona handiti zvinhu zvatoshanduka. Yes. Ndofunga kune vamwe vanhu vari kunze kwenyika Apostle vanongofunga kuti Apostle vanobatsira vanhu vari munyika chete. Ndiri kwandiri ikoko ndikangosangana ma-spiritual wives angu ma-spiritual husbands angu zvaperera ikoko. Ndatonzwa muchiti muri vamwe vari kunze vamwe vari munomu. Vari kunze makavabatsira sei? Ndakatanga kuvaudza like zvekuita handiti ikoko, then ndikazovatumira mapackage handiti emakombo ikoko, then ndopo wakazoronga zvekuuya. But kutouya wakanga wakutoona machanges handiti. Ndozvandinoita vanhu vakawanda vari kunze. Ndine matestimony akawanda ari all over the world evanhu vandine ndabatsira online handiti tichishandidzana online. Ukangoteedza zvandiri kukutaurira izvozvo unoona zvinhu zvichiita sei, unoona zvinhu zvichiita, then wozouya. Havaziriwo wega, pane ivavava from Australia, pane wakabva kuUK handiti, pane wakabva kuAmerica handiti. Saka vakatouya kuzosvikodzadzikisa zvimwe zvinhu zvaingoda kuti ngavange vachizadzikisa vari paground handiti. Yes. Takatarisa Apostle iko zvino ndanzwa mama vachisanangura kuti changosara ndechekuti vamwewo vasara vashoma vasati vanyatsonzwisisa nhau idzi vachingouyawo tichese tipendere nyaya idzi. Ndoda kunzwisisa mama, ndanzwa chiti ma-extended families ndo anga asinganzwisise nyaya idzi, but iko zvino vamwe vakutoona machanges. Vanhu vaimborwara after 3 months iko zvino havacharwara. Vanhu vaimboita izvi after nguva yakadai hazvichaitiki. Kana vana tanzwa kuti kungodanana nemunhu nhasi 2 weeks munhu akutotaura ngano, kungodanana nemunhu mangwana vakutoronga zvekuroora, but munhu anozongoti zi. Ndida kunzwa mama panguva iyoyo pavakauya muchivabatsira panapa, ndida kunzwa kuti makombo amakavapa kana kuti zvinhu zvekushandisa kuti vabatsirikane zvakanoextenda kune vamwe ava vasipo here, zvakanobata dzinza rese here, kana kuti tichida kuedza kupatsanurira kune vatariri vedu kuti makombo aya ndikauya ndiri inini Eliza ndakazvimirira ndinokwanisa zvakare kubatsira vanenge vasara kumba here, kana kuti anongoshandira hangu inini zvangu zvikaitawo anenge azongobayawo ndianozouya, kana kuti aiwa ini ndikauya ndatoya ndakamirira dzinza rese. Right. Pane zvemakombo zvinodhipenda, zvinotibatsirei hazvo asipo handiti, nekuti ndinogona kuti iwewe pauri kugeza chinamatawo uchitaura mazita awo kuti ngavasunungurwe handiti, but dare rine panchi pavanhu vasipo kana kuti vanonyebera kuoma musoro vaivai vanoita burning sacrifice handiti. Burning sacrifice iyo yayekuzorodza zvese zvakaitwa mukati memadzinza handiti, zvikwambo, ngozi, ameno whatever mishonga yakaipa yaibatwa, kana kune vamwe vaiita mubobobo kumadzisekuru handiti, tange tichiti ngazvizorore handiti. Izvozvo kana pane vamwe vaisagutsikana nemukadzi wani maakubata maakuitira maakuitira vaya vasipo. Asi dare iroro zvakare rinoita back to center, kuti kana varipo vapenyu vane zvavari kuita zvinovadzokera handitika. Ndobva unozonzwa mumwe wakuti munhu wataitosuspekta
akazosangana nezvakati akasangana nezvakati but imimi pamuri kuita dare renyu riya reburning sacrifice hamuna zita remunhu romuri kuita sei muri kutaura kuti ningi muri kungonamata muchiti zvese zvakaitwa mukati medzinza redu handiti ngazvizorore zvikwambongozi zviri kutitambudza ngazvizorore handiti ropa rangu nyama yangu haisi yezvikwambo haisi yengozi handiti ndoda kusara ndakachena handiti saka dare rinongozvifambira rega kune vanenge varipo vanenge vachiri kuzviita rinoita back to center handiti saka iroro dare ndo dare hombe rinoita sei rinosunungurawo vasipo vakachena vasina zvavakabata zvakaipa yes tichida kutarisa nhau ine chekuita nenhau yamaipaida ndazosena kuti inenge nhau yengozi iri kuitika mukati memhuri pane here apostle patingati isusu ngozi inopedzwa kuchechi nekungonamata chete tiri kuchechi haiperi zvinogona kungoita kaumu kekuti zviri kukwataka sei handiti kana kuri kuti pamwe uri kutoona hausi kurara zvakanaka pane zviri kutoitika mazihopa aya anototyisa pamwe uchida kutourayiwa pamwe uda kudii things like that izvozvo ndo zvinogona kumboita kaumu neminamato handiti yekuchechi kana yekuzvinamatira but hondo yacho haiperi zvinoramba zvichikuafekta mumabasa mumamarriage handiti zvinoramba zvichikuafekta chavada kuita nhasi chinogumira panzira watowambona kuti kune vanhu vakadaro ingave iri imba inogumira pafoundation ingave iri marriage inogumira futi kumawambo vanhu vaya wakuti anotozikanwa 6 months marriage yaparara 2 years marriage yaita sei 1 year marriage yatopera handiti saka zvinhu izvozvo ndo zvinenge zvaakuda kuti muite marituals handiti paakuda marituals hapachadi in the name of Jesus out ayo paakuda marituals anobatwa handiti kuzorodza zvese izvozvo iwo magreat grandparents edu vaiti pagore either kutanga kana kunopera kana kuti pakati paro waiziva handiti waiita marituals awo ekuita maburning sacrifice vamwe waiita nemombe dzeblack dziya vamwe vaiita ichipiswa yese pasina chinodyiwa ipapo paitoitwa 3 days handiti mombe ichipiswa vari kusango handiti pamwe pacho vamwe vaishandisa hwai vamwe vaishandisa mbudzi vamwe vaishandisa huku handiti tihuku dzinogona kutengwa dziri kana 20 dzeblack kwakuenda kusango kwaunoita marituals api iwayo handiti vamwe vaitira pamisha yavo handiti 3 days vanhu varipo vachiita marituals api iwayo osvika zvese zvine zvatsva kuita dota handiti saka ndo zvacho hazviperi nekungonzi out zvine zvakuda kubata marituals anozorodza masacrifice vayo tiri kutaura handiti yes tichida kupendera apostle ndida kunzwa kuti message yaminayo kuvabatsirwi venyu apostle tozoti kune vamwe vanozoti ndoda kuuya hangu apostle asi mari handina ndoda kuona hangu apostle asi kuti ndinovapei handina asi matambudziko ndinawo vanhu vakadaro apostle munovabatsira sei uye vari kunze kwenyika vanokubatai sei vari muno munyika zvakare vanokubatai sei because munhu anogona achitokufolowai kune vanhu apostle vanodownloada mavidheos ese vagoti zhimu foni igozara apostle anodhilita kana nhamba dzehama kuti aiwa chero vhidhio raapostle rakwana haro chero vhidhio ranhingi rakwana haro muri kumada ei ndinongoda hangu kumaona ndikamuona ndotomborara ndikaona ndinorara chitienda kakuna apostle mari handina kana kuti ndinonyara ndinozosvika sei kuvanhu vanozoti chii ko ndikasangana nhingi ako vanhu vanozoti kudii zvobuda patv futi apostle ndowana kuti budisa vanhu patv is it always apostle pamunobudisa vanhu patv plus munovabatsira sei vana ava is it kuti unofanira kuuya ugara pano naapostle ogara naelizabeth wotaura dambudziko rako kuti apostle azokubatsira munobatsira vanhu sei is it pane pamunomboitawo privacy here kuti aiwa aiwa kana ndingabudise vanhu vese chi mamwe matambudziko anodawo pai pakati 1 day plus vamwe ndiminister zvinozoita here vamwe ndimufundisi zvinozoita here munobatsira vanhu venyu sei apostle kuti vada kuuya kuzobatana nemi kana kuti vada kuzobatsirwa nemi pamunoita kana anga mabira pamunoita kana
mamwe maprocesses ekuti munhu uyu abatsirwe zvinofamba sei ipapo apostle? Right. Chekutanga handiti ndabatsira vanhu vamene ma10,000 point chakadaro over because ma10,000 endiri kuerenga ndeyemanje manje pandakatanga kubhuka vanhu handiti but ndichitarisa kubva nguva yandakatanga kubatsira vanhu ndichiri musikana mudiki wawandisa handiti wawandisa handikwanisi kuvaverenga handibuditsi vanhu patv munhu nemwoyo wake matestimonies akawandisa Elizabeth ane vanhu but munhu anotokutaura kuti aposo inavo zvokubuda karo zvokubuda nekuti ndinotya kuti vanhu vaya vaimbokonzeresa maproblems aya vanoona kuti ndasunungurwa saka wakawandisa vanhu vasingadi zvokutobuda ndezvekungoti ava ma1 wokuto vanoti basa renyu apostle ngarizikanwawo nevanhu kuti vanhu tiri kubatsirwa handiti kozoita umwe kutoti chaiko anobatsirwa then anove jealous kuti handingambonopi testimony inini kuti vanhu vagozoziva kuti vanotogona izvi you see things like that saka hatimanikidzi munhu anenge asingadi zvakakudi kubuda kozoti zvezvakare pamashandiro andinoita nevanhu vanenge vari kunze chichichichi handiti uyezve nekuti vanenge wabva kunze wacho handiti accommodation iripo handiti pano kune vanenge wabva kunze vasina kwekugara vane mari dzavo vamwe vanoendawo mumaguest houses mudhuze muno vachinogara imomo vachimuka vachiuya zvavo vachiswera vachiita chi matare avo handitika kozoti zvemubvunzo wandibvunza kuti tomboti kune vamwe vana wenyu musingazive but vachikufollowai handiti vatoriko vanotodaro kuti ndakabvirira kubva 2022 mavhidhiyo enyu anondikomborera ndototi pese penenda kurara ndongoisa palow volume ndinobva ndatorara kana mazihope hope aya akashata nine ndichirota handizoroti so asi mari yekuti ndiuye handina kuzokuonai handiti saka sometimes ndine that spirit of discernment iri mandiri ndonamata nezita remunhu yandipe zita rako nekuti kune matsotsi Elizabeth okuti anokuti handina yainayo mari ada kutishandisa handiti manje yekushandiswa yakapera kudhara iyoyo saka hatishandisani muzvinhu izvi nekuti pane imwe mweya inenge ichinetsa vanhu yekuti unosanwa kuita sort of kunge kuripirira handiti kubvisa kwauri kuita mari iwewe kwekwe uri kuripirira zvakaitwa handiti kana kuti zvawakaitwa kana zvawakatozvitsvagira wega iwewe saka wakuripirira kuti ndoda kusunungurwa handiti pazvinhu izvi saka variko vanhu Elizabeth wokuti anoti handina ende zveshuwa ndozviona pamweya kuti munhu wezvechokwadi ende mweya waMwari nditi batsira munhu achazokutenda zvikuru ndinovabatsira vanhu ivavo free of charge kutomuudza kuti ita zvakati ende zveshuwa ende vanhu ivavo vanove honest ende vanove loyal unoona adzoka afona apostle ndatowana basa senge uri kumadiaspora uko vazhinji unoona atoti apostle ndatowana basa nezvamakandiudza zvezvo kuti ndiite mukangondinamatira mukadii ndatowana basa handiti munozona vamwe vanenge vane nyaya kana dzekumakotsi chaiko vari kure handiti ndotomuudza ita zvakati uona atoti nyaya yanyararwa handiti munozona ana time yekuti ndomutumirawo package yake kuchiti ashandisa kuti paanozoenda kukoti nyaya yake yobva yangonopera yes aiwa tinotenda apostle ninguva yamatipa uye nedzidziso zvakare yamapa muzuva ranhasi mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kwaApostle Monalita kwatati aiwa regai timboshanyira apostle timbononzwa kuti mabasa aMwari mabasa ematare akamira sei ndofunga manzwa vachitsanangura mashandiro avanoita pano pamuzinda wavo kuti aiwa ungava uri kudiaspora ungava uri muno mwana wemuZimbabwe ungava uri kupi kwauri ikoko
usina hako mari yekuti ubatsirikane, apostle vanokubatsira, asi zvichienderana nekuti pamatare vaoneswa zvipi. Hausi kuda kushandisa apostle here, hausi kuda kungoedza here. Kune vamwe vanhu vakamirira kuti ndoda kuona kuti simba ravo vanaro shuwa here, ogotoedza kuti ina handina kana mari, ingondibatsirai. Apedza kubatsirwa ipapo ozofamba zvakare otaura kuti aiwa hapana zvinozikanwa kuya hapana, musaende ikoko, uchidzikisira mweya wevamwe vanhu zvavo vanenge vachida kubatsirwa. Ndiwo uyu mukana, buda pachena munhu, buda pachena ubatsirikane, kwete kugara makachengeta matambudziko muchiti ko ndikazonosangana nanhingi, ko vanhu vakandiona vanozoti kudii. Budai pachena muuye mubatsirwe pano paApostle Monalita. Nhamba dzavo ndo dziri kubuda pazasi apo paskrini. Vabatei mupiwe makombo, mubatsirikane, mugeze minyama yenyu. Asi kurudziro ndeyekuti pamunoenda kumachechi, iwewe ingoendako uchiziva kuti midzimu yako naMwari zvinhu zviviri zvinokuchengetedza. Nyange mufundisi vakati dzinga, pisa, ramba kuti hakuna midzimu, iwe ingoziva nechemwoyo kuti aiwa inini midzimu yangu ndiyo inondichengetedza. Nekuda kwokuti hapana pausingakudze midzimu yako. Paunotokudza baba vako naamai vako, ndiyo midzimu wako wekutanga. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoshiti Chisarai.